Taurisai. Pamusoro ivedare, pamusoro ichaka. Chine chichemo changu chandagurukwega handibudire pachena kuti mukadzi asichada. Ah, ndatenda hangu pamusoro echangano ndinozvikudza zvikuru takagara takarambana kare chokwadi takagara takarambana kare shuwa handidzimaiuya nokuti takakwatakabvira kwareba Kauya kuno kuminda muna wandidouya naye. Makaona pamunda? Mugara pamunda here? Eh, ndogara pamunda pamusamba nyama. Makaona mese? Ya. Makaona muri pamwe chete? Inini ndini ndakawana munhu. Eh, pamwe chete Ndiri pamwe chete. Right. Uchitaurisa vanhu vese vazvinzwa. Tatenda. Oh. Gupuro rako iri shamwari handichabuda. Nechikonzero chei? Chikonzero ndechokuti tanetsana mumba tokugara nokugara tichipasana mapoto bika pako wega ita izvi wega ha ndetange ndisina kuroora Alright. saka aiwa amai Zvakwana. zvakwana fambai Maita basa. Eh, fambai Ataure zvamarapiwa. Baba wangu vanzi nemurume handichabuda unondipa ako mapoto tichitibika pako wega kana kuwirirana hatiwirirani saka ndokuramba kwaita mwana wenyu baba. Nyaya yenyu muri kumunda murefu. Ane mwana ndiani? Muri kumunda murefu. Hongu, Ha? hongu, Mune zvamunoshanda mese? hongu. Zvii? Kubvira kumunda Ha? kubvira kumunda takanzi kumunda maovheti hapana anowana munda wake wake kunowana munda hwani ini ndinofunga ndaani 14 years awandibvumire kurima kumunda ikoko wakatakura bove wakatakura goro wakatakura magejo wakatakura karavheti Unoona Unoona sei? handisisina mwana ari Vana ana vese vese 8 vana vangu vese vanomisha. pawakabva pamba wakasiya Joseph naMiriam vachienda kuchikoro mapuraimari Arogara mugara mumunda here soko? baba Inini kwandiri ndivanogara kugara, inini ndiri vakandisiya kugara pastendi kumunda. Ava ndovasiya vari pastendi Mustende kupi? ipopo pamusamba nyama ipapo. Pamusamba nyama. Pavhileji pamwe Asi chete. anoziva zvamaita izvi makuziva zvinorevei. Hakunotsemurana. Kutsemurana chii? Nyatsonzwa nzeve dzinovhara. Property. Property. Eh. Aiwa paproperty yandidomusiya nayo kumba handina chandakatakura pandobva kumba ikoko zvese ndakasiya ha kugovana naye zvangu inini hangu aiwa. Ngaatore zvake. Ngatore zvake zvese property yacho iyoyo iri kumba iyo. Makasiya mombe. Ha? Makasiya mombe. Ah, mombe idzi ndedzangu ndakatenga nemari yangu yeovheti. Eh. Mukadzi. Ndidzenyu mese. Unoita maitiro azvakaita. Takapiwa Right, baba. takapiwa yako ini takapiwa. Chiteererai. Ndazvinzwa. Isai someone look for property. Yes. Tinozongosangana kumapera. Rimwe samuna mama. Ndanga ndikungoti ndandikuudza togona uri munhu mukuru kaiwa ukuona munhu ane bhinzi dzinenge dzichena idzi dzenyu idzi ane wisdom saka pane imwe language isingamautaura kuti munhu mukuru upawa kuti isi isiyane neizvozvo saka makuona vanhu vachiita so isai yekugovana midziyo imwe samo nokugovana midziyo tosangana ipapo toita kutaura language yakanaka tese Baba Mukto takaregera kuuya sezvaanga kuda kuita zvokunetsa kudaro zvinogwerwa asipo. Mudhara ndomurespect kasi ndoda kuti arespect dare rangu ani manzwa mudhara Ndazvinzwa hangu ini. ndinda kupopotera makuseni kuti mudhara wangu ndidheerere ndinoziva iwo kuti uri munhu mukuru but itawo semunhu mukuru naye Ndino munhu tipe imwe nyaya gogogogo ndamugara zvakanaka. Baba. Zuva 14. Zuva 14. Zuva 14 mugovana zvichago munobva zveimba zvinamupa kupedza nyaya zvinyorwa pasi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.